Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Keti Masomera achinyomba maititi kamuchachila kidedzera ndiongo achituma Tom Jones kuti atuke shingi manje uchachiona usati wati one terem. Zvazvingori pachena kuti Katsveya anga atumwa namama anganza ndiri kutsva kudumbu nekumusana please by alive umise vanhu. Nyasobudai pachena kuti mirai kutokonyana maidhomuza siyai zita rekuti maidhomuza rinoyera. Musataure nezvavo mai ava vanokuparadzai. Vanondiparadza vanonziparadzai wauyu. Nyatsobudira tupabonga twako pachena twonyatsonzwisisa kuti zita rekuti maidhominic rinoyera harifaniri kungotaurwa any minute and time, otherwise iwe ndokupeta ndokuisa kuGreat Hope. Unoziva ndakakupeta kahobho paHeathrow ndakakupeta, paChikurubi ndakakupeta, paairport uchibva kuNigeria ndakakupeta futi. Ndokupeta everyday kusvika waudza maminions ako handidi kunzwa minion rako rinoti Ketina. Ndopauchazorora ipapo. Siyana nesu nebitterness yedu mbavha iwe kamuchacho. Fuck off Bruno Furnitures, fuck off Maibwanya. Again and again, aluta continue. Apology Jezife. Paradzai wauya chikwa chehondo hunidzanai wabvundurai mabvundwe. Fuck off kamuchacha neapology yako. Hausati watanga. Uchanomisa maminions ako ese. Unoaziya maminions ako awakaisa pasalad. Unotaura kuti haukreate maghost, hauna maghost iyo. Kana usina maghost zvatinotaura unozvionepi kana usina maghost. Fuck off kamuchacha, hausati watanga. Uchaita apology yepalive. Uchamisa maminions ako, uchavadaidza nemazita kudoma nezita kuti please chimirai muri kundipisisa. Hausati watanga. Kamuchacha fuck off Maibwanya. Fuck off Bruno Furnitures. Again and again. Soldier never surrender, aluta continue. Hanti waionerwa uchituma vana madziwa naana Tsveya. Takambozvitaura kuti vana Tsveya vako naana madziwa havakude, vanenge vachida masters avanokandirwa. Anomama ndiwe. Isusu hatisi madofu ekuti toswera tichirwisana naana madziwa naana Tsveya, vanhu vasina basa vari kutotambura vaya. Toda iwewe huri yadzo mukuru wavo. Ndiwo tinoswatanura saSoroboni Road. International thief ashawo akuna kuna.